pachipamwe muri yeZimbabwe. Video yazokata nekuti ndanda kungotaura pasina kana audio saka tadzoka zvekare. Hanzi zveuroyi inhaka yandakasiyirwa natete vangu karesa ndichiri musikana. Ndaigara navo kuUrungwe. Tete vaive nedidingwe raiti muraini mukafiwa musi unovigwa munhu uye vairituma manheru kuti rinofukunura rouya nemutumbi wemufi. Tairara usiku hwese tichivedzenga nyama yemunhu iyi tichiisa pamutariko kuti tizowana nyama until panozofa munhu. Next, didingwe iri ndakatanga kuripa chikafu ndiine 10 years, so uroyi hwaive muropa. Tete vakazofa vakandisira chuma chekuti masikati chinenge chiri chuma asi manheru chinozochinja kuita nyoka. Reason yandakapiwa chuma ichi natete inyaya yeconnection nevamwe varoyi vavaifamba navo. Panguva iyi tete vari mupenyu ndaisaenda kumutsamvi for midnight meeting yevaroyi nekuti ndaive ndisina connection. So kuiswa kwandakaita chuma ichi ndokutanga kwandakaita kuroya zvekudya vana nevamwe varoyi biyangu. Takati tapedza vana vavo, nawo chava chijana changu tete ndakufanirwa kudyirwa vana. Zvino ndo chinhu chandisiri kuda. Ndakatiza kumusha ndiri kumba kwevana asi dambudziko ndiri kurohwa nezvidhoma zvakaipisisa zvichindirova. Mushonga wandakaisa pavana vangu kuti vadyike nawo ndiri kutya kufa tete, nekuti vamwe vangu varoyi vane hasha dzakanyanya nekuti vanoti wakadya vana vedu iye zvino hauchadi, zvino ticharova iwe. Iwe hauchadi nevako, zvino tinouraya iwe. Ndinomuka ndakazvemba makumbo akati ndashamuva tete nekurohwa. Vana ndakasvika pakuvabudira pachena nekuti vaive vakuti mukasataura munodzokera kumusha, chii chinokurovai makarara kudai so. Ndakavaudza vakati havachadi kugara neni. Ndinoti nhasi pano mangwana apo nekuti havachina kusununguka kuva neni. Maybe vakutotya kuti ndovadyira vana vavo, asi ndinovada vana vangu. Hongu ndiri muroyi asi ndakatomira kuti vasadyiwe nevamwe. Ndibatsirewo, ndiri kutya kufa nekudyiwa nevamwe vangu. Veduwe vadori amai, she's a good mom. Vakutoti ndakatoprotecta vana vangu asi vana vangu vakutonditya, havachatodi kugara neni. Nhasi waenda kumai vako ndimai vako zvichero vari muroyi, zvino uchagodi. She did a good job, vakatoprotectawo vana vake. But panyaya yose ichandishambisa inyaya yekunzi kwai pane didingwe raitumwa kunotora vanhu vakafa robva rauya vovedzenga nyama. Munoona mavedzengero atinoita nyama iya yemombe, mune chifavo chakaita kapisi katete kakurumudze kuoma. Apa nyama yevanhu unoinikepo wotoinyika mudura painonhuwa zvakaoma zviri kuitika muupenyu. Nyaya inotevera, kana kuri kuti pane audio ndakamboposta yamukoma vekuMSU vachitsanangura nyaya yavo, vakati mwakati isusu hatizvidi izvi, vaiva vasingazvidi mochigomera pano mu click off. Kune vanofarira vakati mukoma vatinakidza toda kuti vadzoke, aiwa regai ndiise audio yavo muhwa nyaya yavo yekuendera mberi yekuPlumtree nemabhodho kuzopinda muBotswana vachinotengesa, vatumira audio yavo. Saka it for me to listen again and retell the story. Nguva hapachina zvekwadawo ma2:1, ini ndofanira kutora vana vangu na1 o'clock. Saka chiregai ndingoisa imo pamaterera. Team zviri sei. Ndanangoti zoro rembijana. I was reminiscing, thinking about the past, man. So, Mabodo part 2. So what happened is, we were trying to raise school fees. So we're just trying to raise Maridze Chikoro. And take Mabodo angu pa temporal teaching. Vana tichwechi. Papotsa usatiudza kuti mazimba manaka zvinhu zvinomusadaro ngokuudza kuti kwai apa ndakashandisa 150 pula kutenga mabhodho aisvika about 5. Zvakanzi mai ukasvika kuBotswana chichi unongosvika uchitowana 800 US yako, unosvika uchiwana 800 pula yako, unongosvika uchingotsveta mabhodho. Vanhu vototora paipai, vanhu kwaiwo ndirisvika uchitogwirana mabhodho aya. Iwe wototengesa kuBotswana, wototengesa paipai, wotouya ne800 US. Ndikati ne800 pula, sorry. Wakutodzoka ne800 pula, ndikati saka kawana. Saka chisalari chechi andinoziva kuti chakuita mabhiliyoni. Chakatoya chiri engeri 250 pula. Saka including transport ndangozviyanisa 150. Ndovandatenga mabhodho angu aya.
angari 5 mabhodho. Saka ndatosvika paipa kumaitengo mungozi yakazotambiko pamagrosa pamaitengo paipa ndazomaya ndasaka nechimhomuziya chanda tapinda tasvika paipa ndatora gudzi rangu isi takushaya double up. Saka tapinda muBotswana manje. Saka muBotswana waingosvika uchikrosa, so ngori ngokrosa ngori kukrosa uchozvifambira zvako. Tasvika paipa shamwari sekungoti kwakuita amabhodho ifuna kureka amabhodho bozandiyezi bhigazi chichichi ndatosvika ndatoturwa pano mumusha ndaturwa paya vatora 1 kwauya ri medium size richi 2 vatora so as people are taking vachiti reka, remember also language iri kundivhara siyareka siyororeka okay vari kutora mabhodho paya ndatoti saka tumamisha kunoguma fringes kwebhodha just in the peripheries of Botswana, just kuma rural part. Tasiya mabhodho paya ndasiya. Saka inini ndiri kusiya ndichisiya pamusha 1 musha 2 musha 3 musha 4 musha 5 ndokutoti alright. Saka ndichidzokera manje ndichinotora cash. Musha wokutanga manje kila chelete kurata kubuya kuzotata kuzotata next week. Okay, alright. Apa pavatora bhodho re150 re250 rananaita 200. Ndakunzi kitein pula. Alright, ndatora 10 pula ndikati ndazogona kuita. Panekazi pachona vanga vatora anzai kirata next week kidijo government give us dijo, so they give us money also. Okay, ndapiwa ka 5 pula ndaenda pano musha 20. Saka all in all makolekeza ndakaita yaisvika kuma 40, angari kuma 40 pula amadzangu. Right. Saka kana vana vachiti next week zvichireva kuti ndine almost 1.5 weeks ndiri ipapo, because ndakasvika neTuesday. Alright. Saka kokurara mashe hama dzangu takutsvaka kokurara nomufesi wangu pano mufesi wangu akabva uko Harare akaudzwawo semustaira nekuti anosvika hapana ane hama chisutu chovhara ende hatina mapasipoti apa inonzi SSG inogona kungosvika ichikutora anytime. Todii paya handi. Saka kuenda kuZimbabwe it was just kumaitengo kuZimbabwe. Taingoenda kumaitengo border kwachona, kumaitengo kuZimbabwe side, taenda kumaitengo kuZimbabwe side mumashop aya. Saka like I told you, those shops were kind of very rural, and angani dzimwe nzvimbo dziri shops asingachashandi. Remember I started Zimbabwe yakatanga kuva dysfunctional, so the shops dzasingachatoshandi zvachose. Saka mashopu ipapapo taisvika tonosvika tasvika nomufesi wangu todii taingoenda Gwizi, takapfuura nepagwizi zvedu tikatogeza takatofilo handina tauro tichidongoziva zvichiboys nongoine hembe kana yabhutsu nechibhegi chemanga chine matisheti maviri ne1 short. Tasvika papa tageza tadzoka paya. Saka takabva tareka magwinya tingatengawo zvimagwinya zvaya zvoku tasvika nomufesi wangu tasvika tagara pafurandi paya. Tati manje tovata kupi apa mari kai, remember ini ndiri kuexpecta 800. Saka mari ndakaibatawo futi kuti wane chi40 hachisiri chi40 because ndatenga pane chimwe chisweeted chaitengwa kokoko chandaimwa checream soda. Cream soda traumatized. Ama chidriki chacho hama dzangu ndo chaitestawo zviri nani nezvimagwinya. Mafesi angu ndakadya magwinya soka. Saka uchinzwa first night tagara pano kuti asi machinda tasimbisana apa kai. Saka remember Botswana iri affected desertification. So when it's affected desertification, temperatures go down manheru.
any area vakaita geography vakaita school kana any area inenge ichiaffectwa desertification manheru matemperatures drop at that time temperatures very dropping hamdara saka tagara nomufesa kuti tamara pajira hapana nokuzo chikomana unongoenda jirachi hapana chama takagara kudai so saka pavharandi pedu parorara mbudzi nosaka mbudzi dzisinga saka ndakatanga takagara kudai so tika mufesa wangu ndobva ngoti unoziva chamari apa tatonogwa ipapo ndakatanga kukokwadza chaiko ndobva tangohwedera padhuze nembudzi musiwo takarara pasaidi pembudzi po mangwana tamuka hapana zvokuita and the only place iri cheap ine zimbabwe isaida hakuna kana chuna hakuna chikafu hakuna takufamba and remember misha iri kure nemashops achona padhuze misha iri kure nemashops saka kunototengeswa kubotswana takrosa futi nabotswana tanotenga zvimagwinya zvechitu tatsoka manheri ayo mwana wama yangu chando chakarova mafesi angu chando papakaipa ndakakwendera padhuze nembudzi boziyana naudodowo mbudzi ndakakwendera padhuze ndikapedzisira ndapinda mukati membudzi sipo yekuwacha inowanikwa kupi apa futi pulo wakasungirira unoda kudzokera kunobhadhara mari yesemester kapa remember taibhadhara school fees kunobhadhara chimari chesemester apa ndakasungirira saka chifoni chachiteti chiri kufood ndikuona kuti pana zvakaipa hama dzangu vhikiro rakapera tivata hedu nembudzi apa unokokwera uchimbeya hauna kana zvokuita kumagrosari unoonekwa uri bavha or something vhiki rasvika tadzokera kunokolekta hama dzangu ndagara vhiki rarova sabata rarova sunday imagine mufesi wangu wakamirira mari imwe next week yarova tazoti wednesday yachona thursday yachona asvika government yahora vauya vafora chikafu tadzokera zvekumari uya nomufesi wangu kivatla chelete chelete hai zvatori zveend of month tapiwa shoma ndakapiwa 10 uzondakaita kunge ndichacheba rozi achinzwa ima chakazotambwa nemufesi wangu mufesi wangu iye anga atengawo mabhodha akwana anga ane about 10 akasvikana mufesi wangu manje akabva afunga plani iye akakatopiwa musi woyo zvakanga koroto zviri nane akolekta 150 vakawana botswana vakaona vafana zinomboona botswana izivo botswana kubata 100 pula unenge uri mambo mufesi wangu manje ndobva afunga plani aita asingazivi zvaafunga manje mufesi wangu ndobva ngoenda budondo mbobozorari padhuze akatouya nekahlava inonzi shamboko yataita negonzi mweziya shamboko yekumumusha akaita chihlava chidiki so saka aita chihlava chidiki akati aita chihlava chidiki so ndobva asvika payadhi pevanhu ndobva asvika pavanhu vaya vaimunyima mari pane imwe family yaimunyima mari ndobva angosvika ndobva feda akatopinda mukati apinda mukati ndobva vamunyima mari saka apedza kumunyima mari ndobva asvika pagedhe pavo ndobva atenderera so ndobva arova 2 maraundi ndobva ati kahlava ndobva aburitsa kahlava kakari kadikidiki ndobva ati kwa akaita kunge ari kukaridza so bozazoita kuma nokumombe achikaridza kari kadikidiki achikaridza ndobva akamonerera pagedhe ndobva abvisa shanga inonzi mbava yehuku ndobva ati tsve yakabuda 200 pula ipapo vakamukumbira kuti abvise zvake dhali paya ndobva tazobva paya saka ini ndakakolektawo 150 ndakakorera 150 infact ndakakorera 250 mufesi wangu akakolekta yake yakasvika kuma3 something ndaurangoti chamwari hatingagariri rimwe vhiki ilosi vozokaramba chivanetsa futi vanokudanira mapurisa ndobva tabva nemufesi wangu ndobva taenda kubhazi kuya hama dzangu tainhwa mbudzi mubhazi anosvika pabhulawayo ndakuzama kuti ndiwedzerewo chimari bozi sofaka patraveling yese chiprofit chandaida 50 pula saka ndakuti rega ndizame
saka lucky enough kune makazini zangu vari mubulawayo ndakanosiya imwe 100 pula andofamba neka 50 ndikaka mubulawayo ndangotsvagawo zvimwe zvokundipinda nazvo pagwero. Mafesi angu pane mufesi akamira paroad mubulawayo ari kuti kune musebenzi lapa kuna musebenzi lapa pa42 kuna musebenzi wa100 rand kuloda rhori isaka atosvika parori 100 rands ndikatokakurira ndatowedzerwa 100 rands pachimari changu paya tasvika paya inini ndamufesi wangu aenda ndadega inini manje saka vanoti alright bo tasvika ndamira paya tine mumwe mufesiwo kandi mufesi akatomirawo naye arikuda chibasa tadii paya kwanzi kuti muwane basa iri munofanirwa kudi kubvisa zvese zvamuinazvo muisa mune rimwe pepabheki atatora zvinhu zviya zvinhu zvangu zvandandinazvo at that time ndaisa mupabheki zvikanzi aiwaka nemari yacho everything isaimuti mukati mune mari saka problem iripo ndekuti kana vasina kusunga inda henyu ndikuda basa isi pressure mudhara isi pressure mazuva ayo laki tatisiwo maselfoni angotorawo chi50 US chandakaisamo ndofana kusechiwa bhutsu kuti handakana anything ndakatobviswa ndikachekwa trouser ndapana ndakaviga nemasocks ndikati kambani iri serious saka mafesi aya atodi vatora zvinhu zvedu iyo anenge ari manager akaita seakasunga ubva ati right pinda iso ndobva tapinda pakede kupinda pakede kudaiso akuna chinhu takatofamba tikatoenda mberi nomufesi wachona mwakuti akatimire panapa rikanimboinda patoilet ndasara ndiri 1 paya ko rori ndingamumirira rori ndikuona rori haisi kuuya vanhu akapinda kuda almost 30 minutes rikandingounodza mufesi karori ichinoka kudai ndoda kuzoenda kuenda gweru chichichi kudzokera kudai ndakatabuka bulawayo ndakadzokera gweru nebhozi ndakazokwirawo bhazi ndeka20 kachona ka20 pula so gweru komanaka so are the days of our lives pakaipa